mukono achi pane dzimwe nyaya dzinongofundidza so kuti mwana ntuka baba asingazivi kwakabva waizvi kana munhu aurumurwa wangosirwa kwaspace kadidi kwaudoto wadotozvange levels kadisangirei pakutanga rasta musamboda makandijerera rasa ndini chibaba chengoma rasa kunzwa iwe ndokupedzera levels lamuchete iwe usadapinda kune zvimwe zvese masingo nachii rasa don't talk shit rasta inini ndiri baba vako unitera kuti South Africa kuno kundakalaxa zvangu chisiya muchinetsana ikoko oda kurira mokurira chigaro changu inini ndara wenyu ndipana apa ini PTK inini oda ndichallenge inini for what you boys ziva kwawakurira ziva kwawakabva hausi munhu ekumubare kuti sautomboikwematatu kumatapi akutwako kumatapi kumaflat rasa kusumba kusumusha kunzwa don't talk shit rasa don't talk shit kwandiri ndiri mudhara wako rasa ende dziya zvokutenga maridhimu rasa notiunotigadzira haugadzire dhimu iwo rasa chisilamu wakagadzira chiko iwo chichakwaisabawerasi iwo chichakwaisaba PTK levels life anatongonzi PTK ridhim not PTK levels for what ndapedza zvangu just 8